mwana wangu ndinomuda wamunoonawo second born first born mukomana ndopane ndakata sopfuma yangu kuti ndinofanira kudyawo chimanda amai achika kudyawo mombe yeumai asi but ndinoona kuti zvinenge zviri kuitiwo sezvazvo zviri kuramba mwana wangu ndototi aende kuchikoro uyu ndakamuza kuti mwana wangu kana uchinzi unotizira hazvirambo mukoro una unzi tinotoita sotanzi munhu ngauyabvise mari chete kuroora kwamazuva ndiko kuti kwakachipa ilabor saka ndakataura kuti kana akanzi aenda zvakakuma 17 18 years handitsvage vakakubvunza kuti usiona murowa here ngati wakadza usiriwa wakamborowa wakamborowa na waita ndetotengesa uriyo ndasangana nemwana wawo aitovhunasiswa kuti saka ini ndisangana navati aiwa ino ndido 400 saka ndikuona kuti ive zvibajekezi uyu mwana wangu ndiyakutaura kuti mukomana wangu anomukomana wangu uyu mukomana ataura kuti musikana wangu anomuda kunozofambwa tikuziva ndingasikuti tichiteereza ndikuma mwana ndakada kuti muroore anomanondibvisira indaura kuti anoona ndichinda mureva kumhosva ndichaona vari vese ko ndakazoona ane nhumbu mangwana ishe wangu panda kuti mundibatsire ndakazoona ane nhumbu apa makore acho 18 ati haasati apara ndozoitawo sei Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Ane makore ari pasi pemutemo. Umbowo hwekuti wakagara naMatasha uripo. Wakarohwa wakatorerwa chitupa nefoni. Uye wakanzi ubhadhare 400 years nababa vemusikana. Mwana ane makore mangani? Musikana? 13. Musikana wacho aripo, vabereki varipo, ndakasunga vese. Ariko pe musikana ningirike timondo. Yemukomana wacho. baba mukomana wacho simukaitwa Ndakasunga baba. mati chitupa chemukomana chiri kupi? Chiri kumba. Ane 13 years. Ndiwe? Mwake ndo wakudara seri. Birth certificate iri kupi? Achakangofana na 14 na 13 same underage. All right, fine. Baba ve mwanasikana vari kupi? Uya mugare apa. Yoni makore mangani? 18. Zvigarire ipapo asi baba vako ngavagare parutivi pako. Vati zvara nemukwashi. Vati zvara nemukwashi. Vati zvara nemukwashi. asi papa uyu Iwo gara pasi, baba gara yapo, iwo gara pasi apo. Wabvisa bvisa. Saka baba vakutore vapfuma. Havasati vagura vapfuma asi tirikurungura. Avo vava kwasha. Imi muri chi? Tezvara. Yei. Ndamukurungani. Ndamukurungai. Ngavagare. Mirai. Uri hama iwe. Garawo. Alright, garai. Kudzoka kwaona ndi simuzaro koro akunanza Steven mukati ini Steven mukati ndinovimba ndichataura chokwadi chokwadi changu ndisingarevi ndimba pamberi pedare ramambo makopi mari mundibatsiri touya imimi mati munani nyaya wainzwa here unoti kudina uyu unomuziveyo Reka kuita zvinhu zvako chitaura. Unomuziva? Alright. Iwe uyu unomuziveyo chii chako? Iwe uyu chii chako? Chii?
musikana wako mani kuyakareba sei chidaro jechi 2 weeks. oh makambosangana Asante. oh chitupa chako chiro Siluka kubwana. chiripo Kubwana chai. kwamba bwana yacho kuwadaira uchiti ane chitupa kumashure ndiyani ndi baba wana yacho uniku Mboko. yakasara zvaita sei Ngatoa turamira parufu Natasha. daidzisa Ngatoa turamira parufu Natasha. Tutaona nenda. Anzazeja bedarika. Anzazeja bedarika. taurisa usataura uchitongo Nengeteza bedarika tutaona. Abadidza Natasha yaku. Inde kuda chitupa changu nifoni yangu. aiwa ndati chitupa nefoni zvakasara sei kumba kwana Natasha handisi kubvunza pekuti wanga uri kuda chitupa nefoni ndikubvunza zvakasara sei zvikunditsanangura chitupa kuti chakasara sei chitupa chakatorwa sei wakamupa sei Natasha ndozvokuti dzitsanangura izvo Natasha ndamupa foni yangu achida baya foni yangu itoridza miti. Sani kufoni yangu na mama. Abutanga na tumbura motaya sungu kwa foni yangu. Alati foni yangu na sungu kwa foni yangu. Ndio abandi chiruza pinda larama. Nazo muda wako kwa sangura foni yangu ndio. Tansuya na nzausinda na nasa. taurisa shamara bisaba na utwa Na foni yangu la Tausira sisi mboka baina naye. Ndikakuita zvarukuita maoko iwe zvigunwe zvako zvichichasa gara wakagara yes. Ambatobata pasi harawa gara wakadaro yes gara sejaya taura confidence dzavainadzo pakuti Natasha tinokuda taura kuda kunzwa izvozvo chii chakaitika kuti foni isare nechitupa Afaenda naye kumba kwao. Pakumufonera ndamufonera Natasha yanifoni yangu atiyatori paroti. Ndaenda. Pandasvika ndatanga kutaura Natasha kuti chitupa changu nefoni. Natasha abatanga kuramba. Avabvisa chitupa usiri kukabva usiri kupochera. Ndati Natasha kundipa chitupa changu zvangu changu atipa foni ndori chitupa. Titonetsa ngoma chavasvika. Avasvika adedza Natasha vanzi tianowamira naye zvanzi Stefan. Avasvika zvanzi anonzi Steven ndondadejesi avandiramba bamunina avambata pakabata vaifunga kuti ada kurwisa avatanga dedza kuti da kutondurisa nguva idzi pakwasvika umwe munhu anga nemota so zvanzi chichikuitika zvanzi akutoda kundurwisa kumana asi kutondisisa zvanzi ngavapinde mota tatapinda ndambotanga kuramba kupinda mota zvanzi abamuni ayopinda manje ndinotaurirana nawo indaziziva kuti ndarawa chahanzwisisi taura nyaya stress achitaura izvo hatisikiita zvekujoka andika usamuda semaokwe unofunga une nguva yekumbo paone foni yako waimboenda ndizvo wakambonzwa zvaitaurwa nenyaya yekudanana nevana vadiki saka iyi nyaya inosaitore senge kutamba hatina kubva kumba kuti kutamba neweukazika pasi asi usanangura zvinozvika iwewe ndakubvunza ukati wakarohwa mana nenze dzimusikana akabata handadzimusikana ndiani akabata handadzimusikana ndiani akakuwamba zvawataura ndini bami saka pawakaenda iwe wakutira foni yako wakaenda nabami iye ndakaenda naye wakaenda nabami saka pakatorwa foni wakaenda kumba taenda kumba kwako wakamboenda kumba iwe wasvika kumba bami ndaudza musikana ndiye akati
Ai mudhara wacho azoitora bekutanga iwe unoita zvemitambaniswa zvibvunzo bekutanga iwe wauta zvemitambaniswa unoswa njema maoko ndakubvunza ndikati foni yakatorwa sei ukati musikana ndiye akatora foni achiti ndipe password pakazonifonera ukati ndipe foni yangu musikana ubva auya ubva akupa foni ubvabvisa chitupa kupfeke foni achizotaura saka apapo wakutaura kuti akatora foni papa wacho papa wacho wakwasvikira vanga wasatanditi saka iwe uri kuona unge ndiri kubvunza zvekutonga mitambanini ichitaura chokwadi handiwapika ichindaura chokwadi nekuti izvezvizvi ndofunga ndinotaura ari panze apo avo vari pafuna wafonere polisi iwe wapika kupika zvinoreva kuti chese chauchataura ukarega kutaura chokwadi zvese zvaunenge wataura weka kuona kuti ndinonyeka unonzwisisa saka pachitanga kutaura chokwadi nekukasika chitanga kutaura chokwadi ende baba vako ava ndoda mudzidze kuti baba ndi baba sekuru ndi sekuru kwete kuti mudhara wazvinzwa famba taura awa warova munhu ngama natasha akaripo angaripo uva mazonzi chienda kuna baba wanatasha kuna baba wanatasha alright foni yanga izachatorwa foni yanga na baba wanatasha mobva maita sei mapinda tafuta svika paseti pamupauta taburitsira zvitofamba chienda mbaka mudhara acho vasvika baba zvikunzi baba yekuti udhara asi baba wacho vasvika vabatibata makura akaenda nesumba mavo zvandigare pasi tatagara zvandichichivitika hanzi iwo usaona mburowa yadini dzora taoni miratizwe ndanakabvunza ndiwo mudharayo vakakubvunza kuti kuti hausiona mburowa here ngati wakadza usiriwo wakamborowa wakamborowa nao waita ndetotengesa muriwo ndasangana nemwana wavo aitovhunasiswa wacho kuti watotuka iwo tengesa muri wovhwa itaura chokwadi ai chokwadi chana chichakaita tetotengesa muriwo ipapo tatasangana navo mhino kwaibvunza tatasangana navo patara abva tanga kubvunza muriwo saka uya abva gara pasi sisi wacho abva tanga kufamba baba wacho abva tanga kudarika abva muona akagara zvandichichikuitika handichatobvunzawo muriwo zvandakunyepa abva murowa bhuti uye achitiza abva sara kunene abva ndirowa abva ndivorera bhasikuru rangu wakaenda ndasvika kumba nandaudza baba angopera yakadaro iwe unorodza wewo dzinenge dziri ane nguva ifambisa wakunga 18 pamagora wati mutemo usati wanasa kuziva kuti unotamba nesekako svika pasi yatogone awa vakauya pamusoro weda ndoda kuti ichange tinotiredezvo nhau yacho chakaitika ndechoti musi wa 27 December ndakaenda kurosa ndinotora mari yangu kumushando kwandaishanda zva ndaenda kurosa takasungana nomwana wangu panarume takatomira tese takatokurukura uri kubva pandobva kurosa nandaperekedza shamwari yangu ho saka muta siti kuenda kumba uretbo pandaenda kurosa ndakagara kurosa zvekuma 2 hours 3 hours pandadzoka ndichidzoka kubva kurosa ndotori nebhasikoro yambuke bridge ndakatanga kuona trouser ranga akapfekwa nemwana nemakumbo akatisa makumbo mutara pandapfuura nebhasikoro ranga asina mabreki pandanotenda pandaiteneka pandadzoka pandasvika ndopandakati Natasha chichiri kumbotora nzvimbo ndopakanzi yeriwo ndoti mukomana uyo ati ari kutengesa nyama asi ati ari kundida ndopandati ari kukuda saka iwe kana wati iwe ari kutengesa nyama iwe wobva wadzi mukudiwa kwako wobva wagara pasi zvekuti makutosvika pakutowirirana angane foni yange achitokonya titi foni yake ndikati foni yange isiri yake achitokonya tokonya foni ndopandakati saka mwana wangu udoti ndimboitawo sei unoda baba vakaita sei
ndokutadzira chii ndofunga ndakamurova bhutsu mbiri dzandakamurova mwana wangu akagara pandakamurova bhutsu dzakabva asimuka akatanga kutorwa pasi achimhanya achita se achienda kumba uye atiza ndo pandakasara nemukomana ndakati iwewe unombonzani uye haana kutaura zita rake iwe ndikutaura newe shamwari kuti unombonzani haana kutaura zita rake ndopandakati hausoda kutaura nyaripo ndokuti ungatore je kana kuti kudii uyu mwana wandarova kauyu mwana wangu haisi hanzvadzi yangu kana kuti muzukuru kana kuti kudii mwana wangu inini angane mufana wakanga anaye ndofunga ndabva ndamurova mupama yekutanga haana kuvhunduka kana kudii akaramba akabata bhasikoro rake vandamurova yechipiri vandangati harakana chaari kutaura kana kuti kudii aramba akaita sei akanyarara mumwe wacho nabva atiza bva enda kwakaita sei akanomira ndopakazoti imimi handikuzivei ndakati iwe unondizivere zvanzi handikuzive ndati unozivani zvanzi ndinoziva uyu ndandimwe munini wangu wandani naye hanzi zvichova ndomuziva mwana wemuzukuru wedu ndopa ndati alright aiwa ndakana basa newe asi iwo wangusi eji kuti ungati ungapfimbe chii musikana asi ndiye muridzi wechii musikana pati hana chaari kudayira bva ndavaita sei bva ndabora bhasikoro rake machupu ndatora bhasikoro rangu vandakwidza vandasvikofamba nauyu kusvika kumba chaiko ndakazaenda naye kunosvika kumba vandasvika kuna amai ndati kubuda kwaita mwana musikana uyu mawirirana naye here zvanzi zvishuwa mwana kubuda kwaita sei tawirirana asi mwana wenyu chaita ndochiti asati ataura ndingati asinombosana zve 5 meters ndakati charipo ndochiti asati ataura kana kuti kudii natasha ndamurova bhutsu mbiri izvi mungamona akabatana parutivi kudai ndamurova chi bhutsu mbiri ndamona akamira nemukomana panaruya so ndopakati kuna atasha chirudzi mwanangu ndikati aiwa ndozvi zvati chimbotaura kuti vana ava mukanzwa mwana chidoenda kwakati kwamusina kumutuma imimika tangomudza kuti unonyofambirana udzei abva taiwa zveshuwa zvinowanika chichimuregerera ndikati ini pandatomurova zvoita sei zvatopera vandaya kumba vanga vari mumunda mai vacho vandavasiya mumunda vandatenda kumba zvangu vandasobva ndagara handati nhau dzaita sei nhau dzedzapera ndagara ndofunga pakauya amai first lady panzvimbo apo ina ndakumboenda kwanzvimbo kana kuti ndakati toriwo kumba zvangu first lady vauya ndofunga speech yavo yakatanga kutaura ndiye kunzi match central iri pamberi pakuroodza vana handizi mwana wangu anga ariko akapfeka uniform yake ari kuchikoro handizi nauya kureva kuti paanga akapfeka uniform akatodedza vaningino akakati uyai kuno akavatengera akavapa mazepi nemadrinks zvanga atengerwa nechi nemukomanawo right zuva reradoka mai vaenda zuva radoka ndazouya nchidzawe mutakura izvi zvatapuwa nani naamai ndaenda nepasikoro vamwe vese ndavaona vana nana mai vacho nana gogo uya ndakumuona tafamba taenda kumba tasvika kumba patagara kuti 2 3 4 5 6 uyu bachaya foni musikana kuna amai vake mama maswera ndaswera maswera awo anga akambotora mburera yamama wake asina kuzotombodzorana nasi mama ndazinge ndaenda kumavhidhiko ndichindontora mburera yenyu saka mburera kunzi neshamwari yangu yakaenda kwakakora asi kunzi yakatyiwa kama kuti chaita sei muchatengerwa iyo saka ndiri pajembi ndikuita sei ndiri kuya kumba vari kufonwa pafoni ndiri kutonzwa ndakagara pamatumbu pangu pandee ndakagara ndiri kutozvinzwa ndikati umbrella nefoni this time abva ndagara zvishwa musikana akazosvika kuma to 7 ane paketi rake remazepi ndifunga itosvika zvekuma 15-20 asvika nditi maswera sei handakumudaira ndakaramba ndakanyarara vakapinda mama wacho akabva siya zvavaita vaida kutanga kutopinda mbabva pamusuwo mama maswera sei havana kudaira vane vagumbuka abva munyarara abva apinda mbabva achinja maunifomu ake musikana ndopandakazoti nini kwemifoni yake achifona ndeyani ndeambuya vangu here vari kumavhidhio zvanzi haisiriyo inzindori new number pamashure pacho mukomana anga atombofona ndifunga 2 weeks usiku zvekuma 10-11 hai natasha aitanga kusenda mameseji hai natasha bhozi musikana uyo anotora foni yamai yake achishandisa paanenge wasipo otora foni yawo nhamba dzemukomana nadzo achitora foni achishandisa amai acho ndifunga vakamuka vakaenda pafoni yange iri pachaji vakatanga kutuka mukomana vachimutuka mukomana aramba achiita sei achifona chete amacho achituka achifona chete kusvika ndazoti imimi dzimai foni ndozvinganetsa musoro nyaya yatafana pakutsanangura nhanguru yasteve yokurara kakaita natasha ati kudii steve wakarara natasha haana kurara newe iwo mutsotsotsikeho zvazvitonawo zvitozvitsotsotsike Rose ndikeke iwewe
chiri mandara saka akakutora kwandira ndiani taura zvakanaka nakuti tambisa maoko yako ndikuvunza iwe wacha uchisiri mandara anditi unoziziva zvazvinoenda zvinouti wamuvhana wakamborara nevakomana ndiani mumwe wakamborara naye akakudisa munhu anonzi Talent uyo akabvisewo chi Stephen unomborara naye munishokwadivi uri kuita fomani yochi angalala nini ndafutina ndatiziranga kwako wakangararane baba mwezi saka ini namai ndazi vaya kuranga mwana wedu takwanisa kupota achingoti achipoluta ese vakomana vese vakutoti tawatadzira kwagwamwe kuda wakwasha wangani muda wakwasha wangani uyo muda kumubhadharisa $400 makatobhadharisa yakaenda yei $400 pamusoro edare nawe iripo ndekuti chinoita ndechekuti mutemo wenyika inoyi wakanaka una kuipa asini kuno kwaunozoda kumbonotererekere kwaunozodzvanyirawo zvavo chakatika ndekuti mwana uyu angonyora grade 7 apedza kunyora kuti October November kuchikoro ikoko handitozoti chaitika ndofunga ndaitombobvunzawo ndaiona kuti anenge akapfeka uniform kunzo kupfeka imwe top mukati kwai chii chiri kumboitika hanzi kune masports alright asi kana isu kuchoro tika kuenda tatomhanya neuniform tisina chi dzimwe hembe kusvika nhau idzo chakazoitika kuti ndizvike pauti ndoda $400 naipo ndekuti ini ndakati chaitika choti mwana uyu panhoroondo yandandichitsanangura iyai ndasa ndapedza zvangu $400 yandaichaja kuti inini mwana wangu handisi kumuwana ane mukomana wake. Chechipiri ndechoti ndakabhadhara maschool fees kuchikoro. Mwana wangu kuchikoro kwachine ndokwari kuyachitorwa nemukomana wake. Mati mwana wenyu hamusi kumuwana. Amboshaika. Kushaika yakashaika. Kwengu yakaribasa. Kushaika kwakaita ndikuti 5 days now. 5 days. 5 days. Makazumuwana ari. Handisati ndatombomuwana ndotonga tomuona muno mudare ndimana tomuona. Mamuwana mudare muno. Chokwadi. Oh. $400 maida kuna. Ndaida kune mukomana wake unoti ndiwo anganya. Ndiwo anganya. Ndiwo amunosi. Ndiwo andisi. Makamziwa. Mukomana. Umbo ndinawo chitupa chake nefoni yake. Oh. Akauya nechitupa nefoni iye here kana kuti wakauya aina imperekedza? Akauya aina imperekedza here kunosiya chitupa nefoni kana kuti?
zvitupa nefoni izvi zvakazouya nemwana wangu naiye nemuvakomana naiye musikana ndovakaenda zvinhu izvo zvatazota sei takati sinyeri kundoti tinoti titoro machannels saka umbouti ndizoti nawidzi sazokona mangwana kana kuti kwandiri kana kune mukomana takuvatoti izvi zvinhu chitupa nefoni zvauya uyu anga arishaike uyu anga asati saka matora chitupa nefoni uyo bva azoshaika kuzoshaika kwake ndokuti yakazoshaika akazoshaika musi wechipiri musi wemandi ndo akashaika makaisa polisi poti ndanga ndisati ndokuti yeko ndoti apa nandi kungoita zvangu zvemasuwo ndichita sei ndichazoita sei masuwo wemwana ashaika kutsvaga ndakatomutsvaga Alright. Natasha ogara mukana Steven uri ani kumba kana Steven taurisa chizvi urikugara sani sezvomba kedu nindeti vamwe vakandidzinga wadzinga kwako kuti vakakushaya sei zvakaitika musi wemandi ndakaenda kuchikoro setuesday ndakaenda kuchikoro mushure manga vamutorera chitupa chake wednesday Stefan akauya kuchikoro achibva ndichina ndachako chitupa changu vanhu vanga vatobuda chikoro ndaitoenda kuprimary kwaitambuka bhora panapa Stefan akauya kuzasi kana nditori kubhora chibva ndamuona chibva ndatanga kukwidza neimwe shamwari yangu soina mablessing vandati uyo ndiye Stefan wacho akatora chitupa nadhangu ibatwa noutsinye chibva ndati zvonizvo unongoruda kuuye panyika zvako ini ndoda kunyatsozviva chezvezvo wacho wakadzingwa nababa kumba yozo wadzingwa nababa kumba wakaenda ndakabva nanzi neminangu enda kwambeya nyasha kana usina pakuenda mumwe minangu panext pedu nchibva ndaenda panext ipapo waenda kupi pambuya nyasha ipapo panext pedu chibva ndaenda papo nchibva ndati ndaimutokumba monikumbira uregero nadheti wangu penyasha kadheti wakati vakwanisi kana vane hasha zvana penyasha nchibva ndadzokera kumba dheti wangu achibva ati zvonizvo mama wangu achibva ati koma mwana mudzinga mwana apa akafika uniform nochikoro mangwana dendo chikoro bhegi rakasiya chikoro zvikana zvangu zvechikoro zvikatopera zvatopera panhasi chibva zvanzi nchibva ndagara ndikakufundisana kuti iwewe baba wako wakudzinga andika decision yakaya musoro mako kuti ezvi ndadzingwa kana ndofana kuenda kwakati yakabuda ichiti kuenda pani kwagogo vangu ezvi zvakugara pani pana Steve wakaenda sei pana Steve ndakaenda pana Steve ndaenda kwagogo wangu achibva ationa namama wangu achibva ati mwana ngaadzoke ini ndikadheti wangu nini wakandidzoti ukadzoka aiwa ndati wakaenda pana Steve sei taura chete pachena kuti ndakaenda pana Steve ndanga ndakutyоdzokera kumba uri pana Stephen wairara ndarara mudining nemukadzi yakagara pakasunga dhuku iwe Natasha akuna kuchitambisira ndingakuti nawe uyu mwana uyu achiri mwana muduku underage saka kana pakuti avanozvisarudzira kuti tsvene nechakaipa achiri pasi pemakore pekuti angave nokuzvisarudzira chokuita pakupfimbana kwacho tichitarisa kuti problem utanga kupfimba ndeuyu uyu ndewokuita chete basa zvaanenge ataurwa on instructions saka iwewe nawi imimi baba makazvinzura mega first lady vachitaura kuti muno mazuwe muno muri kuenda mberi nokurodza vana vadoko mungave munotadza kuvataurira kuti vana vedu endai munoroorwa asi mabatiro yamunenge muchivaita mudzimba umu pamwe mune zvavanenge vachishaya vachitiza zvinenge zvichienda kuwaniswa kune machindi aya anenge ari kubva mukorokozana saka kureva kuti chandeve kunokuita pano
ndechekuti iwewe da kuti wanga usingazive murume wanga uchienda kunoteswa kunoongororwa, asi chiripo ndechekuti pari zvino iwewe wanzwa kuti ukwanise kuti urore mwana muduku ari pachikoro. Iwe chikoro wakapedza kugumira mufomani form 3 chii chakata kuti ugumire form 3 asi mari yekuzonotenga foni achipa tusikana achifurira tuvana tuchikoro mukomana uyu dhera akatanga kudanana nemusikana ndodhera kuti akatorerwa foni kutaura kwake dhera akatanga kudanana nemusikana ndodhera kuti akatorerwa chi foni. Atorerwa foni akauya akamupa musikana foni, amupa foni musikana akadauridza music ndokauya akataura akaita achiuya kudauridza music. Saka anzi musikana asvika here vachifamba vese fana hanzi uyu akatomboti sarirei kumashure asara mumashure. Musikana akayambuka tsara achiti akuenda kupi kumba kwavo, uyu akasara mumashure aminanzi akanga nekuisarira naye. Musikana ndopa akatora foni iye kuseri kwefoni kwavo nechitupa nekuti chitupa chake ndechebeko. Musikana bvanzi kakiwe ko Natasha chiniboka chi foni yavo Natasha abhatiza nechi foni. Iwe uri chiche uri bamnini wake uri baba mnini wake. Yes. Saka ndiwe nubu futi iwe uri kufamba uchimufudira mufano. Aiwa isinayo. Iwe wakambomira sei iwewe? Ndi bamnini wake ndada kungotsanangura sezvo ndakazongorohwa namudhara wake awa taenda kunotora chitupa ichocho netambo dzemagetsi zvokuti mafoto acho mufoni yangu iri arimo. Akakurova noti manga muri kubeya munhu wakabviringidza pfungwa dzemwana wake. Saka iwewe baba munini uchienda neuyu waziva kuti mwana wako ari kubviringidza mwana ari under age, waitarisira kuti akutaurira akuombere kuti famba henyu? Aiwa zvisiri zvochangamire zvaifanira kuitika, asi semunhu aitira nodzi kuti akapa munhu foni yake tainga takamirira kuti sezvo vanhu vaiwirirana anogonodzorera foni ichitupa nefoni nechi yemunhu fanira zvakaita 3 days here asati adzoka. Uyu ndopa akanditi bamnini handi tinoita sei Natasha ndakamushaya togona kuenda pamba pacho monotaura nani nababa vake sichuwa takabva tasangana naNatasha. Kubvunza usati waenda kurefa imimi baba wacho zvinoita kuti imimi masana nemusikana parodi momupimba motomupa foni oenda naye kumba nechitupa izvozvo hazviiti zvishuwa hazviiti handi. Yes. Saka mwana wako uyu ataura chokwadi ndozvanotaura kuti anzi Dhero vaitanga kudanana. aiwa ndati aitaura chokwadi here mwana wako. Iwe wakaziva sei kuti ndio zuva ravakatanga kudanana? Ndoyaga zvakandudza ndio zvakakuudza ko kana akakunyepera sazoziva uko kuchangamira. Saka iwewe uri kutsigira sei usina umbo wakazara kuti zvakaitika ndezvechokwadi? Nekuti pekutanga paakunzi akarohwa zvakutaura kuti aitengesa muriwo vaitotengesa muriwo. Ndiana iveko pako kuti muriwo akaroverwa kuti akafamba achitengesa muriwo murodhi. Munhu ukasangana nemunhu ari kutengesa nyama yake anongosvika chirohwa. Hazvisiri zvochangamira kuti anzi anosvika achirohwa asi nhaudzi kuti anzi musikana anga akagara. Statement yakauya achitaura kumba iwo wakauya achitaura nhaudzi kuti sisi vake vaanga anawo vanga vamuti Natasha gara panapa ndinotora mari ndikudzoka kuzotenga chi. Saka baba vacho vanopenga here avo konongoenda vongotanga kurova vanhu vavasangana navo nekamwana kavo. Alright, uyu kana akagara achitaura nemwana akagara vaikurukura nauye ainini zvekuzotakurukura nawe ndasipo asi iwe akangodzwa nawe baba vako vati vakaona uyu akagara mwana wako akagara pasika iwe wanga wakagarawo wanga wakabata bhasikoroka ndipo waipfimba waita sei mazwi yapya waipakuno angari muriwo ndiani uyu angari mari yekutsvaga muriwo saka uri kurozesa mamakurokabandidzekutichi iwe Steven kukonza uyu wakakonza isichatoda kuziva chete baba pamakadzinga mwana uyu makamutienda kumba kwani
uyu pandakazomudzinga papa mwana wangu akasvika kuma 28 ndati makamutenda kumba kwani handina kumutenda kumba kumunhu ndakangokuti mwanangu kwadza wasvika idzi handireka inini baba wako pana paukucha dzinopinda mudanga mundakagara muno muchiona tv sei vana kusvika kuma 28 kutoti wondowapa chidzokera kwawanga uri alright mamaita zvakadaro iwewe wataura kuti hauna kurara naSteven hati haana kurara newe isimba ripi rakakupa kuti uende kuenda kumwe kunhu uende kumba kwana Steven waenda kutsvagei kune munhu asina kurara newe akangokukonza chete kuti Natasha ndiri kuda obva waenda kumba kwako kuchenjera ikoko wakaenderei ndati wakaenderei kumba kwana Steven ikwe nditaura iro ndakaendera chikonzero chinoti chete wakaenderei kumba kwana Steven wausina kurara naye asina mbogarara newe kuti dakarara newe waiti ndakaziva kuti hakuna kunhu kwakaendera kandiende kune munhu wandakarara naye zvinewo wataura nemunhu wakuda wakarara naSteven wakaenderei kumba kwana Steven ndakana mwana taura chokwadi kuti ndaripera teti pavakandidzinga pamba vakanditi nezuro ndakanzotongwa naSteven ndine mukoma wangu so vanonzi Leni vakandonda ndiri parodi ndakana ndina Steven achinditi kunata chako chitupa changu chipa ndati chitupa chako china dhedi wangu kuti avanondirowa but vakanditi ukaramba uri panapa unobva usina nzeve kana ziso ndakurowa netambo dziri pana Steven so pandane 3 days alright wati waigara nababa wake Steven unogara saka inini pa 3 days nemi bamini maperekedza Steven asi makadii kuzora mwana wayo vabereki pamusoro ichangamira mwana uyo akadzorwa baba wake akatanzwisisa ndipo wakachaja mari kutaura kunzi 400 imwe ridi manzi 400 isu pakataurika nyaya isu ndopataka vanhu vakabva adzorwa nemwana uyu kumba makamukadzorwa achambosvika here kana kuti pambapera mazuva akatomborara pambapera mushure adzorwa asati adzorwa anomboraramba kwedu akadzorwa paakazotanga vakadzorwa akarara kumba kwana kubva tikakurara pakasiyana iwo akazona sendurara pakasiyana Steven uyu wandidire vaneika zvangu chakainyaya ngomira Steven uyu wandidire ayo taura chokati wandidire wakamona iwe hana yako chirowa yakaroiraki yakaroira kuda kumurora yakaroira kuda kurara naye yakaroira chi waida kurora iwe taura chokwadi munyatsotarisako wakuda kurora aiwa wakuda kurora here saka iwe baakakubvuma tageti yako baakati ndokuda tageti yako yanga yaii vamatageti ekuti taakudanana manga wakatageta chii muchikushamwaridzana muchitambei Natasha kana usina kurara wewe kana usina kurara pfugama ikako utaure baba wako kuti baba Steven anakurara naye papa Steven ndamborana ameya kwako mtupo ichi moyo nematombo tiamai nematombo handina kumborara naSteven zvavangu vachida kutaura amaitauraiti pane patikaenda tichitamboti kuti akaenda kwambowafana kuti Natasha abva muno kuma2
akasvika kuma7 asingawaniki kumba ndobva tatisu pangaende ndifunga baba nanazvedziro vakaenda kuna Stephen ndifunga amai naStephen vakasvika vakati achida kumuona Natasha naStephen takamukira makusiyana acho emangwana chikanga chachipiri chikanzi Natasha hatina kumuona asi Stephen angatinzi aripo aenda kubasa ndofunga takaenda kubasa isusu takazosvika kwana mbuya vacho tasvika kwana mbuya vacho Natasha achinzi angasipo kuti takabvunza mbuya vacho vakataurira achinzi Natasha anga asingawaniki handiti chida kuti mwana wedu adzoke kuti kutumba ivo vakazotiti mimi endai sire maoko medu amai vacho nanambuya vacho sire maoko medu isusu handiti ndokugara patikaenda tikasvika kumba isusu handiti tasvika kumba pakazoka kuya nemwana ndofunga inini ndakatogangaudzana nababa ndikati mimi hatifanira kuenda tisingazoti mwana ari kupi hachizoti mwana akondwa kana kuti akaenda kutitonesa nababa tamunzira tienda kumba ndokubva tazodzokera ndikumba asi vakazvika kumanheru vakatuma munhu wakatuma isu takazodoti tirambe kutambira Natasha ndichoti hatingamutambira nomaoko kuti paashaika naStephen vese vambonzirashaika vese iye anga kumba kwavo kwese vaidza kupaba kuchaenda kuavavo ndoti manoita zvokutumba saka chakapa kuti vazoramba kuti Natasha haakuzvoshakatipa kuti isusu titi hatimomutambira maoko mwana ndopakazotaura ndovai kuti timutambire adzoke pano pamwana kuda mariyo nokuti hachiyaziva kuti akaita basa achimuwachira achiita zvakanaka amai baba mwana wedu wamunzwa akukurawo kana kuti haana kurara kana zviri zvokudanana dai rese riri razviziva kuti vakadanana asi pakurara rese havakurara rese uye mimi mazuva ese asingazive kuti mwanasikana wenyu ari kutaura ahirapa kuti ari kugara kumba kokusha achirara mheno naamai vaari kunongedzerawo sezvo iye ataura nomuromo wake asina kumanikidzwa kuti haana kurara naStephen imi munoti kunini hanzi chinoziva Eve kuti mwana mbeva anoita sei anorwara handikwanisi kuti ndimanikidze kuti uyiwo wakarara naStephen kana kuti Stephen wakarara nemwana wangu handikwanisi ivo vaviri ndo vanozviziva saka ndinongogamuchira sekutaura kwavari kuita sei kwavari kuzviita orit ndazvinzwa inini mataura zvakanaka ivhu racho uri kuziva kuti mbeva irikurwarawo ndiriri ndo ivhu racho iri kuziva kuti haana kumborara naStephen inini manga muchingofungidzira kuti pamwe pasi pevhu apa pane mbeva irikurwara zvino ivhu iri racho hapana mbeva irikurwara riri kutsanangura kuti haana kumborara naStephen imini manga muchitsvaga mwana wedu kwete nokuti manga musingazive kwaari uri mamuchiyazoziva kuti arumba kwana Stephen ndiyo mhaka nei makasungisa Stephen kuti auye kuno kudai dzakasungana wasungana right saka nhasi unoyu nhau yedu yaya mukati medare rimei yanzwika mukati medare ramambo makope kuti mwana wedu Natasha uyu aidanana kana kuti ari kudanana naStephen usho asi iye Natasha haamborara naStephen poshi piri iye Natasha yeye haachisiri mhandara yekuti muchatsvaga zvemasungiro kunze kwokutenge makwanisa kutsengetedza kuti mudzokere kuno munhu akabvisawo mhandara kuno ndokwamunowana masungiro enyu pfungwa yenyu imimi nhasi mukati medare neya mungagoni kutaura mama kuti mama ndakomborerwa mwana wangu ndamuwana asi ndiri kuti munoti kudii pamusoro mama ini ndinofara zvinoita zvachoti kumhanya kusi kusvika kuremerwawo nepfungwa ndokwanga kwakandowandira kuti nditi ndange unomangara kuporisi ndasazonja mwana ari papi wandi zvakamira sei saka ndinofara kuti mwana wangu ndasangana nomudare mani mambambo makope mwana wangu ndinomuda wamunoonawo second born first born mukomana ndopane ndakati sopfuma yangu kuti ndinofanira kudyawo chimanda amai achika kudyawo mombe yeumai asi but ndinoona kuti zvinenge zviri kutiwo sezvazvo zviri kuramba mwana wangu ndinoda kuti aende kuchikoro uyu ndakamuudza kuti mwana wangu kana uchinzi unotizira hazvirambo mukoro una unzi tinotoita sekuti anzi munhu ngauyabvise mari chete kuroora kwamazuva ndiko kuti kwakachipa ilabor saka ndakatoita sekuti kana akanzi aenda zvakakuma 17-18 years handitsvage
asi nemakore aya tanga achindirwadza alright isusu takuchisa kuna baba kuti vape decision yavo kana mambo vati Natasha anogara zvachose naSteven zviri kuna mambo kana mambo vati Natasha neage yaari ngaadzokere kuchikoro sekero wakwamuri kuita zviri kuna mambo national apa tichitarisa kuupenyu hwedu wanhasi vazhinji vanogona mukati medare uya vatanga vari vana vadoko vanenge vakuzokwanisa kuti maguva yavo ekuti vachiita dzimba vanenge vakutoya vakutodzingana vakutorambana nokuti vanenge vamhanyirira mudzimba nguva isati yakwana saka iwewe at least munhu akuchiva nokukwadhimaya ndeuyu iwe uri kuzinzwa here iwe uri kumuda here ko iwewe unomuda here saka kana muchidanana zvatiri kutaura pano zvinobudirira here imi muchidanana ndiri kukubvunza mukomana ndipindure wati wakaita form 3 handiti runyararo chinhu chikanzi ichi hachidiwe zvinenge zvareva kuti chii iwe mukomana kusadiwa kureva kuti uchatendedzwa here kana ucharambidzwa saka apa iwewe tiri kubva pano mugara nevabereki vako mukukurukura kuti murawo wenyika ino hatitendedzwe kurodza mwana ari pasi pemakore 18 andiwazvinzwa iwewe ungagone kuti wa18 asi wauri kuda wacho uri kuda jeri uri kunzwisisa hapana kumwe kuita kana kunotseketudza nokuti uyu achiri mwana pakufunga angakure kunorara pabhedhi asi pakufunga haana 0 nebhedhi wazvinzwa imimi baba imimi ndimi amukurungai yo wati uri baba munini kai panapa zvekuti muende munororana muri pasi pemakore hazvitendedzwe musikana chiri kuenda kunoitika pandechekuti kana muchidanana zvechokwadi muchamirirana iwewe enda wopedza chikoro iwewe momubetsera uyu kuti aende kuchikoro iwewe wamuda unotsigirawo kumuendesa kuchikoro uri kunzwisisa asi mukadzi wako ukapara mhosva nokuti apa tatoziva kuti kune kachongwe kari apa katseketse kari apa asi tati apa pane mupanda apa kuna baba vako iwe ndio vacho vachatarisa nokubisa pfuma nokuti wati hauna chauinacho uri kufamba uchitengesa muriwo uri totemba nababa vako ndio vava kutokanganisira bhajeti imimi baba vanatasha ndinatasha ka mwana wenyu ndanzwa muchitaura kuti munomuda chishingirirai 1 mupei murawo mutemo kuchikoro kunoendwa nguvai kuchikoro kunodzokwa nguvai mapanzwa moona mufambiro wake mwanasikana chiwithdrawai freedom yanga anayo kana anga achifamba kuenda uko ari ega achidzoka achizokunyeperai kazhinji kana achiuya charo ndiri kuenda kumaspoti aiwa maspoti acho ngaamire kana angopedza chikoro ngaaye kumba nguva iripo ende motsvaga vana atete vanotanga kumumonita uyu ngavave vana atete vanodzimba kwete ana tete vari kufambawo saka iwe musikana iwewe kuchikoro uniform iri kupi ndiani akapisa ndeti vakapisa uniform saka makapika kuti mwana wenyu achaenda kuchikoro nehasha
ingawani matauro apa mukati mwana uyu haana haasi kuziva ntoda kutodzidziswa kana kutoenda kune veprobation vanomubetsera uyu kana kuendawo kuna nambuya vakura vanonorapa chirwere chechizhezhere mazinzova atedzana mwana anoenda kunorapwa kana ane chirwere chekuti waona anoda maziso anodzorwa newewo mukomana dzorai mwana wenyu maziso uyu munogara naye momudzidzisa saka kwanhasi 400 yamakanga mareva imimi baba ndazoona yanga iri shungu dzekuti yanga yaevidence yekuti uyu akazoramba mwana wenyu uyu munenge makumuti inga wakatobhadhara mani zvino mwana wenyu uyu ndiyo nhumbu yandaona uyu atanga kuziva varume achiri mwana mudoko saka anoda kubetserwa mukamuendesa kuchikoro anoziva ana zita remwanasikana ndoda ritorwe riendeswe kusurvival wakuziva kusurvival ndiwo vanofanira kuve shamwari dzeuyu aende kune vamwe vana vamalawyers nemadoctors vakatanga nenzira idzodzidzi kuda kumhanyira kumedza handiwazvinzwa atezvaro ndinoda mwana aende kuchikoro uyu ndichataurira vamwe vachata kuti mwana uyu agone kuenda kuchikoro iwewe kana uchimuonawo haasi wekunorara naye ukaonekwa chete panapa unoripa ende ndichireva 7 years dzekunosungwa saka momudzorera chitupa chake nefoni yake ndaenda ndichitsvaga mwana wangu kuma-first aid ndichizomona runowamaya amai vari kugara inomukomona avasamai nake 1 baba vanotibambika atada kuti masema vakasiyana mukomana ndokusenda upedzi nokusendera vazoenda upedzi amai vari kugara navo tichisvika tichitsvaga mwana ndichisvika kubaba vangu ani vakatanga kuti tiende kumapurisa ndinandingaenda kumapurisa tivavaridzana chirikwa ndechoti ini ndoda kutsvaga tanga ndazoti mwana wangu akuti asi ndiye kwanda ndinzi mwana wangu anogona kungaenda kushamwari paakati nandi kushamwari asi hana yangu yangoramba ndati da unanga kupi kukomana ini zvai kusvika kumukomana baba vepamba ipapo hatina chatakataura navo asi amai vepamba ipo ndopakagamuchira vakati nhau dzese chisiye maoko mangu kuti kuwanika kwaStephen ndokuwanika kwanatasha manheru makuseni tamuira namai vacho nemwana wangu mukomana tasvika vakangotaura semwe nayo kuti kusvika kwanatasha ndokushaika kwaStephen asi endoti Stephen aiuzaenda mumana kiriki nzikoyedzi achitaura juizi asi kubasa kwacho haanotokuyenda hatisuzozoti ari kupi gogo vakasvaka kutaura kuti Stephen ndokusenda upedzi saka izvi panoti Stephen akuda kuma3 kuroti Stephen aenda kusenda upedzi nechi nemwana wenyu takabva tangosimuka takananga kumba kwedu saka isu takanga tangosiyana mumaoko medu saka fonda ndakatongozwa ndakatoona vakati nhau dzese chisiye mumaoko mangu amukunga vanoroora vaenda kwasabhuka vaenda kupolisi vanoroora daro maroorano anoitwa handikuti nyika iroorana ndabva ndazvitoro nesemunhu mukuru ndakataiwa ndizvo saka ini ndosaka ndandavati aiwa ine kudo 400 saka ndikuona kuti eve zvivajekezi uyu mwana wangu ndiyakutaura kuti mukomana wangu anomuda uyu mukomana ataura kuti musikana wangu anomuda kunozofamba achikuziva ndingaswere ndichiteereza ndikumwa mwana wangu ndakataura kuti muroori anogona kundibvisira itaura kuti anogona ndichitinda mureva kumhosva ndichaona vari vese ko ndakazoona ane nhumbu mangwana ishe wangu panoda kuti mundibatsire ndakazoona ane nhumbu apa makore achiri 18 ati haasati apara ndozoitawo sei iwe ukaona ane nhumbu waona ane nhumbu iraje iri nokuti tamutaurira azinzo aziziva muno tinongofonera chete kuti ndeuye uyu anenge akutoenda kunosunga apa takutsvaga chinhu chokuti uyu adzokere futi munzira uniform yamakapisa ichatengwa neuyu imime baba ndiani ati baba munini uya ndiweka ndio wanda kutopfekedzwa unotenga uniform yeuyu adzokere kuchikoro school fees yegore rino yakabhadhara yefese makabhadhara
kwasara imwe sati yabhadharwa. Iwewe pakudisturba mwana wemuridzi school fees ndinoda tiende inobhadharwa. Aya mazwi ndio wakatenga kutaura kuti utaure naye musikana anodhura asi wa treasure because asati aibva. Wazvinzwa? Right, Steven unzwa kutaurwa namambo. Musikana uyu akazongowanika ani pamuviri ndiwe. Asi chenjera kuti uyu anoziva wakomana Stereko. Achasangana nemumwe anomutiza ungoti Steven ndianoti. Akachenjera kupfuura iwe wambozviona. Hangwara kupfuura iwe. Uri pasi Stereko pakuchenjera. Zvoti pamakore ndiwo taipa 18 yoto pa 40. Uchiri pasi Stereko. Chiri pasi Stereko, uri pasi. Anokuyamwisa chidamu. Chisumukai. Asi zvaizvo usati wasimuka wanzwa kuti ndiwo wamburisa wamambo gadhi wake ushu nekuti akaonekwa akangopfuura nekuchepa vanomudzorera chikipa nefoni yake. Chitupa ngachidzorerwe. Aende kuchikoro kasi kumba. Musikana anofana kudzoka. Ari kudzokera kuchikoro. Iwewe ukaenda kana uri dofo uchicha samu iwewe ucharoverwa izvozvo. Haikona kunofunda uchifunga Steven. Steven hakona kuzongorora achivadza ukapusa futi. Auya mataura kusina naye. Steven mudzimai wako zvataurwa pamberi pedare. Titi painesiva chinhu kuti aya muzika wako nababa wako. Aiwa. Hazvina kunzi amudzimai wake. Steven anzi aite bodyguard reuyu. Pakaitika chinoitika ndiro jongwe rataurwa paya paya kuti paita jongwe netseketa. Asi panze pane chi? Pane mpanda ndizvo zvataurika. Mpanda uchiripo. Asi Steven kuti agare akachengetedzeka. Akufanira kutoonera kuti pakaita rimwe jongwe rinokukuridza apa. Rikangosiya tseketseka kandira mazai ndiwe. Saka iwe hambeno zvapo. Hapafanira kukandira mazai apa. Saka ndauya kuengeresa kuti inini ndangani kumiro chibatiso kubva kudhara. Kubanze zvemanifomu nemaschool fees zvakubhadharwa napo. Ndandi kumiro chibatiso kuti ndinogara nacho huri umboho kuti ndisazomwinga kunozowana kuti takanyorwa tsamba. After 21 days mnoyapo. Mirai. Ipapo pamaunifomu pane pamwe patoda kuti pajeke. Handiti? Period yanzi Steven achabhadhara fees apa yekudisturba waita mwana yakakura. Term 1 ndochete. Mababatisa. Haana kunzi achaendeserwe kuchikoro. Adisturba mwana term 1 ndo yaanzi abhadhare chi? Uniform nayo. Taurisazve. Pawakanzi na Steven. Ndati yakapiswa yacho ka. Uyu anonokutengera ndiye akakonzera kuti itsve. Uri kupanzwisa? School fees yetemu imwe chete zvanga zvabigumbura baba vako kuti wasvike pakupisa. Wazvinzwa? Iwewe uchiva munhu kwaye nokuti izvo zita rako takwenda norinyora ucharamba uchatenga uri kuteverwa. Rega kuzonyara ukazomhanyiswa wa uri pakati pane vamwe waonekwa uri nhubu. Handiti wazvinzwa? Pane karodhi kanobva apa kanoenda kumuswenedapo. Vanondiziva tinosangana ndidi kuona tuvana tusikana tuchibatwa mazamu netikomana munzira imomo. Ndio mama unovanzoenda kana kwadoka hakuna kudokera imimi. Saka iwewe ndoda kuzoona patikuya muno mudare uniform nemari yekukompensata babavo zvavakanga vaita. Ndotangisira ipapo. Mimi munotora term 1. Kwete uzoti iwewe Steven badara. Munotora ambuya. Mukadzi wako. Vaende vanozvira kumba kwavo. Handiti kana kuti anotakura tunhu kwake mangwana mutora ambuya woenda naye unodzorera uyu kumba kwavo. Ambuya vanonyatsozivikanwa kuti zveshuwa shuwa vamusisa kumba kwavo. Ambuya veimimi. Next case. Ende kana maenda futika mukadzi mukuru ari kunzi ambuya anosumuka oenda anosangana futi nembuya imwe kukumusha kweuyu witness